Changamire. Ndinoti kuna Timothy Mukwemba. Nezvangu chiri kudai kana kuti kwete. Dedi. Soro Changamire. Kwazi wangu ndinomuda singaiti. Muda kama Mugirebe. Mugirebe kawaida nayo kandi kuti ndale mama. Saka tienda ipa hapa. Saka uri kuti kudiya tindi kukuda. Pamusoro Changamire. Donzo riripo baba ava. Takatora na 2016. Tine vana 4. Zvatine vana 4. Musi wa 12 2017 baba vanga vakanibhori nemudzimai wabva vabata mudzimai wamukuru nechikomba. Vadzokedzana. Vandazviona kuti inini zvavadzokedzana pamaybe vanozviona kuti zvinowanika ndikwanisa kuchengeta mhuri yavo. Baba zviyo kumashure kuti kanga chimboita zvanga chinzwisisana mukutaura. Panguva yana vadzokedzana saizvozvo pavana ava hapana kana mwana wakatengera kana pini kana vhesi. Ndichiti zvinokwanisa zvingowanikawo. Kusvikirira nhasi baba ava vakazokati vazoti vana vanobhadharira school fees vanodyei vanopfekei havakwanise. First born yava ine 3 pairs dzehembe nepay 1 yebhutsu. Second born ine pay 1 yedress nepant nepay yebhutsu. Third born hapana chiripo. Fourth born hapana chiripo. Nhasi uno baba ava kana vasina mari ndinini ndichishandawo inini tinonzwisisana chida kuplana maplani epamba pedu. Vane yavo hatinzwisisane baba avo madress havabvire. Vanofadza girlfriend kudarika mukadzi wepamba. Kana nhasi uno wako magirlfriends foni yavo vanopa magirlfriends wakufona girlfriend inopindura ichituka inini haive nerespect neni. Unonzwa chichanzi ndinorespekta mukadzi mukuru kwete kuti iwewe asi although inini tingetoriwo mukuru kune munhu iyeye. Baba ava ndikada kuva kuti pana baba nasipo ngati mwana yoda fees. Baba ava ndine chinova chitukiso kwandiri. Baba ava ndikada nditaura mune zvakanaka in polite way havakwanise. Kana ndikavabata negirlfriend ndinobatwa ndinorohwa ndine mainjarwabho ekurohwa. Kunzi wataurire izvozvo wandionerei nababa ava. Vavazowana mari yavo yavakawana. Ndofunga baba vakanditengera fridge. Vakanditengera mushini wokusonesa. Baba ava zvinhu zvakatora mushini vakapa mukadzi wamukuru. Vakatora fridge vakambonzvenzveredza ndisipo vakandorendesa. Vakasungwa vakabva kujeri fridge vakapa mukadzi mukuru. Ndakabvunza ndakapindurwa mhinduro yekunzi ndini ndakatenga achisi chako. Baba ava vakanditorera DVD rangu randikatenga inini nemari yangu vakanopa mudzimai wamukuru. Vakatora hembe dzangu dzaunoenda ukapfeka mudzimai wamukuru. Ndikavabvunza ko chirudziko ndikona mabi yangu akapfeka hembe dzangu. Ini dzake ndidzakayamba mangu handipfeke kana chipfeko yenyu ndopfeka iri nyowani. Baba ndikavati chitore hembe ndipise. Havana kwanisa kuita saizvozvo. Ndikavati DVD rangu ndikurida havana kwanisa kudzokedzera bheki. Ndikavati ini makapu angu amatora muchinoshandisa imimi nehama dzenyu kuti makapu angu havana kwanisa demo randakatenga inini vakazodzosa mushure mekunge inini ndatozino kuti ndemndoshandise chii. Nyaya tikapinza ndafuti mudare masabhuku last year musi wa 13 October takawirirana kuti inini baba ava vachatenga fridge nyowani vorifanda bheki. Hembe dzichatengwa dziri dzinyowani vondidzosera. Bhatiri nelight neDVD nemakapu zvinozwa zvezvidhara. Vanova baba vangu inini vachimbowa decision ndo zvatikutongera iwo mukwasha. Zvakachinzi nedaro unokwanisa kudzosera zvinhu izvi kwenguva yakareba sei. Vakapa vega task 3 months. Handina chandakaona. Ende baba ava mumba mangu vakatora hembe dzavo vakapa mukadzi magirlfriend pane mukadzi mumwe anga agara kuPiedmont wakabva naye kwamanyika. Ezvino zvari kugara naJoyce Makandri kana kuti Joyce Gombo kuno kwanyamaropa. Vakatora hembe dzavo dzese dzanga dziri mumba mangu kasiya boots vakandopa Joyce. Foni yavo right now nanhasi kana makaifona nhamba dzavo dzinodarwa naJoyce. Ndianodaira foni iyoyo. Kuti ndikwanisa ndikuti dai nyangwe pamari yeschool fees imwe yakazobhadhira pavana. Ndakabatwa kanomedza. Nekuti ndataurire ndikuda school fees. Ende baba vanotsvukisa ziso kuti ndataurire izvozvo. Saka ndikandaona kuti hakuna urodzi hwakadaro ende pavana 4 ava. Ndikana ndikataura kuti ko madi kupa vabereki vangu chouviri. Hanzi iwe unenge hure haudi unotsvukisira mari haudi kuna mari. Baba vanonanga inini hure pamusoro pokuti ndenge ndabata ivo. Vanondipa varume ava. Zvokuti dai ndanga ndiri hure inini muvillage varume vashoma sinosvikira kwandiri vanenge vachitumwa naivava vokuti dzimwe nguva ndakara ndine bodyguard wangu vanhu vababa ava. Mumba havandipindire vanokwanisa kupinda mumba kamwe chete pamwedzi kana kuti 2 months vasina kana kupinda mumba. Dzimwe nguva kuti sezvavaita ndidai usandibata sandigumi.
inini hure hwangu unoshambadzwa kombo village rese saka kana gore rakapera panga ndakwira dare kwa sabhuku ndada kuti vandiudze baba womumwe nemumwe nokuti vana vanenge vachiti havasi vavo kuti nandati sacrifice kuti baba vangu mwana womumwe nemumwe pafowa vari kutaura ivavo ndikwire dese makwirira ndata nhasi baba wangu vapiwe pfuma yavo vadye vachiri vapenyu nokuti handidi kuti nditorere mhosva kuna baba vangu kuti inini ndinge nchinzi hure saka kutiudze baba ava vanenge vane evidence nezvazvo nhasi uno kunyange vari ikoko kumagirlfriends uku aiwa ndibaba bho asi kumba kwa vakwanisa vakazeta mari yavo vakatenga dudu bike ndikazongoudzwa kuti ndatenga dudu bike vakatenga motikari baba mushure mokunge vatadza kubhedhera zvinhu zvangu mota yavo ndakaikwira ka3 kana mhere mudhuti yekuti one day ndichitongobva kubasa nepandikakwidzwawo zvemurudo kana ringava dudu bike uchibva kubasa kuti mundishungurewo ukavafonera pafoni yavo zvavakandibloka ndinofona ndakahaidha ndishit padudu bike ravo kuti ndiri gari handina mufaro mumba mangu kuti ndirive saamai wokuti ndiri amai ndiri kuinjwa mumereji ndine murume nokupurikidza kwababa ava kana nditoo kuti ni baba kati vazive kuti ndinopfekawo push saizi chii kana ti hembe saizi chii ndinopupura pamberi pashe kuti ndine 2 pairs dzehembe dzandakatengera vane rimwe girlfriend ravaigara naro mushure mokunge vachiteka zvinhu izvozvo saka ndinonyatsoona kuti kusvika until now from 2016 handina chinobatika chinonyoreka nhasi nomwe magirlfriend Joyce Gomba ane tuckshop yaanayo mangu magirlfriends kada kuverenga vakadzi pana baba ava including vakadzi vese singati girlfriends tiri 8 mukadzi mukuru ane tuckshop akatengerwa firiji pafiriji andikatorwa ndakava kurwadzisa kuti sozvavarikuraa pachienda vakamutengera firiji vakamutengera masolar panel vakandotenga speaker zvavasina kana kutombonditurira zvandakangoona ini kana ndikati mumba mwana haana shuga ndindine mwana mucheche sofa ane 8 months vakanditi nonopiwa mukadzi mukuru anotaura kuti tuckshop inoti inini hazviite ndakavati ko nhai mumuriwo nhai zvakati mumwe mhuri ndo iri kubhenefita iri kudya chikafu chakanaka inini vangu vana aiwa havana basa saka ndati baba ava ngavasandiwandiriwo kuseri uku ende dare ranga rakatonga richiti vanofanira kuti vandipe mbudzi 2 hanzvedzi yangu vavarerutsira vakati tsano imimi chezvomati imimi pfuma yangu futi muri kundipa after 3 months chipe hanzvadzi yangu mbudzi kana mbudzi yacho havana kukwanisa kupa mari yavo inogara iri pahomwe kuchinja trousi nokuchinjawo trousi saka inini changamira ndati ndatenda zvangu baba vanga vachengetawo mhuri yavo kana vachiti vanoda nezvangu nokuti handichaziva kuti inini ndiri mutano here kana handizi nevamwe vanhu vanofambidzana navo aina ndovarambidze kuroora ava ngavaroore vakadzi vaya kana tikata danga ndovari kuziva kuti vachatichengeta muchengetero rudzii kana vasingade kuchengeta inini mhosva yangu inini yotongerwa pavana ende kana vana havana basa navo baba ivava havanaendi nditonomwe mwana mukomana mukuru kwavari anotyautora zvichemo kuna baba anotovashumba saka changambira ndibatsireiwo ndiri murufuse nababa panguva ndototi nokuti baba vangu namai vangu havazongobata pakaipisisa nokuda kwavo pangu ndatovakeriya pandiri pari panchanzwisisa kumba uchengete munhu kuite zvinodiwa nemunhu kuite zvikwanisirwa zvizvo chete haisi kutaura zvakawanda unoti kuti inonyanya kudzokera kumhuri yako uchengeta mhuri yako nenguva pamusoro yechangamiro zvekutaurwa naamai ava handikwanisi kuzviramba nekuti zvinhu zvandava kunzwa panapa tiri kumba kwedu tinenge tichiwirirana ndati kuri kuchengeta mhuri yako ndatenda kuchangamira unochengeta mhuri yako upe mbudzi yavo kachadya pamukatadzirana ndatenda kutenda kusupindura ndati uri nenyaya yembudzi mbudzi akandipawo 1 week ndinotora kumusha ndotora mbudzi ndotenda kubva ndasichengeta mukadzi kana wana funa kuisa kwaatezva nhasi pfuma haitongeri rakaende kudzidzise pamwe munodzadza musi wadeisha wakudi zvangatamboona kuti vanhu vagere sei tinoona kubva musi wa17 ndo panoyapinda nyaya yepfuma nhasi pfuma haipindi auna kuronga enda utanga urongeza next